yaise mutoni mudzidzise basa kuitira kwese kwaanoenda asazosvika achiita kunge sombi omuka akagara achiona mafirimu anozokura akatipa ari rombi. Iwe separenti mupe guidance womudzidzisa skiri kuti asazodya chimondi no ave nebheta fiche nomusvitsa kure. Rimwe basa rigona nakutema huni tekajuzimsama kuita kunge muna juni izo type dzinokura rima taikuni natsopfura nzeve ugoterera iri chuni vana vacho nokudonedza nebhobhojani vokutorera mari nehembe bvunza tokozani vosvika kuteni watusandibvunze bhebhimani wakekumbuka yoti kwakubvaira fani usajaidze mutoni mudzidzise basa kuitira kwese kwaanoenda asazosvika achiita kunge sombi omuka akagara achiona mafirimu anozokura akatipa ari rombi. Iwe separenti mupe guidance womudzidzisa skiri kuti asazodye chimondi no ave nebheta fiche nomusvitsa kure. Imi vabereki musagare makavarairwa ngeuchaji inoda dzidziso nekubatsirwa kana roorwa oziva mamunotsvairwa petokukwa nemurume tenda norayirwa unoatori